izi atinyanye kuzishandisa. Mhm. Ndi ini ndinongogona kugadzira. Azikuti nditi ndinganyanye kushandisa. Inini ndine muri. Mhm. Ndikundi ndikaramba naka ndikashatirwa maningi. Ndinozofunga mweya wakaipa saka izvi ndinenge ndatora protection chete yekuti kana ukandinetsa kufanda iwewe uchindinyema kana mari yangu ndakakupa inini aiwa ini ndikumenyesa manje ndikakumenyesa nemeni hakuchaiwa ndichaiwani saka meni pamunotumira kumunhu sekutaura kwamaita chinangwa chinenge chiri chokunokuwadza here kana kuti chinyonga chokutonouraya imwe ndiye kuuraya chete munguva vanogona kurohwa kuti kuburitswa kana wani imwe muno mutinogona kurohwa toburitsirwa munhu wani woraswa panza ndiye munhu aita mudzimu yake anenge inosarudza here kuziva kana munotaura mazita kuti kwawa kuenda kuenda unoona nhingi na nhingi na nhingi ndio masarai saka inini izvi zvini mudara wanga anga achindishandisa kuti tiite basa redu ndichishanda naye pose ndandisingasiyani naye asi akamwarira but inini pachangu mudara wangu manje ave pasi ini ndinogona kutora chigondwa gondwa muriziva nyatsorondedzera kuti mupurwa ndogona kutora mupurwa uyawo ndoutora ndouteya mukaona wakashama kudaizvo ushama uri pauri wakashama ndauteya inini iyoyo mhene hauponi munenge makureva kuti mupurwa unogona kushanda futi iri mhene yes unoshandiswa pamhene chimupurwa cheblue chine nhingi yeblue chinoshandiswa pamhene saka izvi zvinhu zvandinoita but iye zvino izvi nekuda kwetsitsi kuona kuti zvinhu zvandinoita izvi ndinoda bedzi kuti vanhu tirarame kasi kana munhu ukanetsana neni shuwa shuwa aiwa ini ndikupweteka mataura ipapo akafera handizi pabasa rangu randakaita iri ndichiita basa rangu iri isusu taingoita matesti kuti kana munhu anoida isusu kachechedu isu kugadzira iwo unouya uchitenga kuti ndanetsana naningi ndoda kuti ariwo ini zvakati ini ndinokuti ndipase kumari ndarama yangu wotondipa mari iwo wakuenda kunoita zvinhu zvako unodzoka hakuna chinhu changu chinoenda chichiindiratuka ukaenda nechinhu changu ukaindiratu haa chakupwetera sei muchida kuti zvinhu zvenyu zvizodzoswa ini zvinhu zvangu izvi ndinoda kuti zvidzoke pakuti kwandinozvitora ndinotoresa kuhaisa munhu kuti inda unoita basa rakati kana waita basa iri wozodzoka nazvo zvino iwe ukaita too late haa wakanganisa munhu anofanira kugara nezvinhu zvenyu kwenguva yakareba sei umwe anofanirwa kupedza 3 months umwe 6 months umwe 1 year faneka zvikwambo ndinokupa kana 2 years kana uchishandiswa zvaunoda asi izvi zvana mhen izvi izvi zvinoda kana 1 week 2 weeks 3 weeks nekuti hachisi chinhu chekuti unoshandisa maningi tiri kuona pamberi pedu apa pane zvinhu zvakati umalauya aka muri kukaona munoona ako kari kumonera koga muri kukaona zvinhu zvangu zvekuti kana ndati ini ndiri kuda kuti nhasi ndigadzire nyoka yangu nekuti hurumende yemuno ukawanikwa une shato shato iya inodi unosungwa zvichinzi ndiani asi kana ndikada inini ndinogadzira shato ndinopa vafanira kuti indainadzo ndo dziri kutora dzavanofambisa vachiitisa zvavanoda dzinenge dzichizoshanda dzipi zvinoshanda zvese mubegi kuwanisa mari kudii zvese zvinoiti idzi inyoka dzinokwana kuita 3 2 izvozvi makavi zvatiri kuona izvi
inyoka iyo inokwana kudzine kwana kuita tu ndikarova nemushongo wangu apa ungorova chete netsvimbo yabuda muno zvese munotiza muchipwanya ndinozviita inobva yatochinja kupapo kuita nyoka yatove nyoka saka ndozvinhu zvandino saka munozoita sei kana ichinge yava nyoka kana yave nyoka inini ndinoziva yekuti murikuona mazvinochengetwa mazviona munotezwa chikafu chikafu chakaita sei munezwa chikafu tinotora upfu toisa tinotora mumwe mishonga toisa ndokuti ututugare kana tukasagara mushe tinodzokera kumarau Weird Wednesday on Power FM. But andikuoni kukuratidzai muno. But kana munhu akazondiona ndinayo pabegi, oti ndinokusunga. Ah, ndinomudzwira tsitsi. Kunei muchizonzwira tsitsi? Nekuti kunzwira tsitsi kwandinoita panyoka idzi. Ikaku ukona ukaitora kuti inoenda kugame ikakuruma waenda. Haivate inenge iri kumba kwangu. Saka ndozvinhu zvandinoita. Weird Wednesday on Power FM Zimbabwe. Very weird the world that we're living in, but these are some of the issues that we just thought are here on Power FM Zimbabwe to unravel them and get to understand the weird aspect of untold stories to do with all these things that are within. But muti wacho tutola umarau. Haikona maona yatomona na